Hi people, ndine comment yandinayo panapa. Ndaona kuti comment inodeserva kudairwa nevideo because haibatsire munhu abvunza chete kana kuti haisa comment iyi chete, inobatsira vakawanda imi vakanditarisa panapa. So comment yaiswa naanonzi no rest. Ati nhai taiti mukadzi wako agara aiva comedian here or you recruited her. Anoita sekuti agara achigona acting. Dairawo top fan rako. This person has no rest. Question yakanaka chaizvo because ichabatsira vanhu vakawanda out there, vanhu vakawandisa. I know iri kubatsira comment. I know Muroora wenyu ari kupisa. I mean not kupisa, okay. Muroora wenyu ari kugona. Zviri kufadza vanhu vakawanda, inbox yakazara. Vanhu vari kudai kufarira Muroora. I thank you for supporting Muroora. This question toda kukuudzai guys kune vaya vasina hope nezvavari kuita mulife. Kiki anga asingatombogoni acting. Kwete anga asingagoni, in fact anga asiri muacting, asingamboiti zveacting. Aitotya, anga asingatode, aitya, but ndaingomuti ndikati aiwa, let's do it. Aiteedzera. So my first days vanhu vaita sekunomubhesha because kazhinji kacho kana uri iri new face vanhu vanenge vada kukufila kuti wakasimba here. So ndakamubhesha bhesha akada kutombobatikana, ndikamuti no, uchabheshwa kusvika kudhara, uchatukwa kusvika kare, saka hausi kutombofanira kutombotya, ngatirambe tichiita. So now I know she is now people's favorite. Ari kutodiwa kudarika inini. Ndakuudzai guys, inini handina munhu asingagone kuacta. Hakuna munhu anouya mumaoko mangu asingagone kuacta. I believe kuti munhu wese anogona kuacta. It depends nekuti aenda kunoacta kunani, munhu waasangana naye ari kudawo kumusapota here. Munhu wese anogona kuacta guys. Ndokupa example yamanager wedu, mai vaya vatinoti tete vaya. Vakabvira kudhara, I think takaita almost a year vachingosvika havagoni acta, but ndaingoseka zvangu ndichingosiya ndichiti ndenge ndisati ndoda kuti muacte. But mukutarisa kuti tete takangovaisa kudai ndobva vanhu vese vatanga kuti vafara mai anogona kuacta, mai anogona kuacta. It depends nekuti wasangana nemunhu akaita sei. Munhu anokwanisa kukuudza kuti wangu uri kuacta role iri, uri kufanira kuita so, ukangoteedzera chete ndokugona kuacta kwacho. Ukangoteedzera, it's just 2 minutes dzekungonzi penga kana 2 minutes dzekungonzi dzikama. Chero wagara uri munhu ane dzungu, ukangonzi dzikama pa 2 minutes unodiwa nevanhu. So ndo zvandiri inini, ndinokwanisa kukocha munhu kuti akwanise kudiwa nevanhu kutopfuura inini. Saka iwewe wakanditarisa nhasi unogona kunge uchitopererwa uchishaura kuti woita secha. Inini ukapinda mumaoko mangu unotogona kuacta chete. Chandisingagoni kuti uite chete kuimba, kana zvisiri mauri hazvimo mauri handikwanisi kuti munhu aimbe, but acting hazviite. Unotoacta. Wese ndikaacta nemunhu munyowani ndinotomuisa parole rekuti vanhu vatomuona ndiye anenge atori main actor. So answer ndeyekuti Muroora wenyu Kiki anga asingaite zveacting, aitotyawo, aitotya kana macomments, kutukwa nevanhu vakambomubhesha kana sei, but now akutodiwa nevanhu. So inini ndo basa rangu iroro rekukocha kusvikira, kwete kumboti kusvikira wagona, because ukangopinda mumaoko ndikakuudza kuti tsika apa, ukangotsika zvatoita. So I know kuti kune vanhu vakawanda vanoda help out there. Namba dzangu ndaisa pascreen, vanoda kubatsirwa muacting, not kuimba. Kuimba inini I can promote music yemunhu anogona kuimba kudhara, not kutanga kukudzidzisa kuimba because handizvigone. But acting, I'm a director, I'm a script writer, I'm an editor, ndokwanisa kumarketa as well. Saka hakuna munhu asingagoni kuacta mumaoko mangu. Uyai, namba dzangu idzi totaurirana. Hatimbonyanya kudhura stereki, but ndokuisa parole rekuti vanhu vakuone.